Cleanser. Zvamirase. Bolato. Jese bo. Correct. Mangingo kana asi murimo mangingo. Yosunzo wakaka Wedzera. Uzati kunokoma nje kwasana kana sababeni kune maloni. Uzoloni kunobuda inonzi fresh manyemba. Uzi fresh. Mai unokusimudza marara distraction ini zvese zvinozi autaipaka. Anenge ari ma1. Iwe mwana wakazvipa makarora ingoti kabani beso amena this don't get my trace standard tirimo and we thank God for tirimo takato standard sekuru vanhu sekuru boy bozo mapera sekuru no time ndo yanetsa mapera sekuru anikati ndapera mnangapo Kuna unazati game kanenge chipratwa kana chiprate isati sezvo ku derogation zvitop kana towners ati tesha hauna wezi zvokuzotipunzisa ndingine peleta zvimba nditlakuya ikoko kati takuhospauka tibhodza shaya matimu mangwana bozoenda nefoni yakunoprato unokene pani uzozofende inda saka boyere kule abo atakati zipendezi anomera mushi asinomira mushi akatedzereka zvokuti hatizivi kutitangira pa zvichanaka mai manje takamboti january wachaptamana june 5 months vatiku anomera mushi saka tichaona kuti apa kachange nemari yavo mazuva ndo kutamba zoti matona mezekesumuka asi titoda kuti tibude saidza tichaenda kukuriro vana asati anyatsoorganize zvikupinza mari mukambani zviri kubatsira pakuti patinohosta vanhu isusu vanouya padoka maseuzi anombokwira asi tombochinjawo vegetarianis tiri outgangomita muriwo ari vanulanyanga hatikuti udola urikuona ri inyana danyanyopulata chinohwani chiri simba tienda kunonhakaplata idaanojunedhekadaizopaainzi ndirombe ndinonziromba ndichisiya why because zvangu zvinenge zvikukorektize zvichioka zviri straight negwara risina zvakaipa iye anoperata kuti irombe undatana mune kurutsi because zvataureza handizvigezi indakutokutaura straight ine handizvigezi tirombe chii because iye kana ane ndasiri yake muno muzimbabwe because nangavachii asati andipa basa mudhara wedu president wedu ed honorable iye ozoplata ari uko ozotiplata kudanzi anokunonani wazozati indotodhija mana zokuteva nariti kuti ndodhija iyonoziva bandabhotora ndibandabhotora yemhuri yamunochengeta yandochengeta yandoda yokuti unzoti kochira ndikopera gasi zvisina mutsara kudhena ndiri bani andotorirapa wozowanzwa ndatokutaura kuti beta ndabvunze mabhulangu naanotaurira siri kuti munhu anobandagai pondo yoda nditengera kana dhora 50 adatengera kosorele dhongi kana 3 dhongi utanigire ngora yanongotenga muserendesa kuti ndona chikora because hazvina zvazvinondira ndakambotenga kudhara kuma-90s ndichamwa gasi everyday ndichidhabura izvo samuchatomwa ndatosara kutozorirosva ndo zvatosara but chii zvinongondigazirobhureni nesituation itatinenge tinai because anonozaunyazopona semti wekeveri ungochopona sii kasi daisina timu ndetimu ndikudai inenge nedivezi kana beven palisi kana yandomsalo one time kana unompa sando ted ariko futi saluti kozoita mundare wedu tarongaachibaba achishimundare kozi ndochibaba chenuchi mundare daruiaiwa mundare achiti
kwautaurwe namaomuzi aiwa respect kwasati unzoti pane mwena dotoplata before iya unopedza chamba aningwate chamba amungwate chamba andibate ndatobata sikaonoti ndibate ndibate anoziva ane mtuze mangwati kwenda makachibuka zvekudaro ndipeme chamba ngandienda gwazhi mani ndiri form 3 ndakaputizwa brizano ndakaputizwa nozi alabhere masikonzi ndoendifurira ndakanoka ndakanesa muhumo zvandisingabviri sekuti atosvika pakuona basa yanyanga apa nandiri form 3 uzo ndakazono auta imandi ndakanopoitira kusembera but mamisiri wandakatwa nepolisi ndizvo mwana wegwazhiyo chicho uri kuita paneonembaya but inini changu uzomadheziyo tatitomwa mamontero saka uri kuona inini ndabata asingagedi so rako mudaro ndabata asingagedi ko briggs boy vo hamusi kubatika sabane bakaipa amagezi handibate kana tuzere saka taura nenyaya yemukomana kuti iye anoona anoziva ranoti nakuda landa kanibane vanomuziva vari ikoko isati gezi kuda british isati gezi venyu hatijajani hativerengani hatiitisi asi tifana ngodanana because the minute yaunondichaji amene zvaunongochifira kana pamwane pesini ari neni ngati nadizvisiya because hainatitakore zvangu magaraji because magaraji andotakora ndemarekozi aipapo haipa ndendinepapa manhamba zvenirikini zvedhamburosi takazvidhabhura kudhara takazvikadzura hatinjadhira nazvo because kanoonoda kuti anzibandani hazvina zvaa katibande bhotorosa takanovhura takanochinja tikanopamba ufamba nendagadzirise nyondo yake nyondo yake kana yakubereka uzotipurata kuti avazere nemuchigezi kozi kana isikabereki aibereki hatikauzomubatsira kozi achauya kuno kumangwani apana sikumurida ozopurata inechibamura panoita kubamura tibamure vanhu vanofondobamura gasevurite yokiridza unonzi handibamure gasevurite kana bopo panondikubera chero mabhlango chaiminokusana kutaura kuti munhu funda anenge naro handimwe waivu zvinondipei azviise mutsara aiwa anondigeza because aplata anondigeza andokundiketa vacho because andikachindiona panje angopana anengaona ngani Michael Jackson andikachiona Michael Jackson anoona motuka Michael Jackson saka inenge hati mbomba anzi mutsagana nasebriggs ameno ndari kumbomba inandibombe munhu imukwatere kumpisa aiwa zvinondigire chiko zvokuti ndinobhomba munhu zvinondigirei azvise chembi kozi chembi patafura kudheni vanoresa plus yosotanzika ndichipurata sirenge wotanzise unzati ndakazvarova papaiti dopamenti andokanda dhavisini ambopulate ndochati kunzi handisi rombe nenyaya yesiniro ndoti ndimutipe bosi ukandoona ndichiplata ona ndichiplata bosi vedasawachifende munyarara pano ndichiplata ndenda kuibande boto pane sister uzoti sister yemunafuji uzoti inogara katonifonera iyo direct line but uzondotipa kuifeza shari uzoti sister yakapenga akanondora katinojuna dini usatere muvanu yakaona vidacho aiwa anogara handipeki nzunwaneyo hodani uzoti pakunzunirwa nemasemburi inini handisi kuti andikutora pakucheka nechingwavha ngwavha akusi kuti hanzi ndenge ndiripo endisipo pako iyonozekiri nogona kundipanda yandisi
usiku ndinodhira ndiita ndinji asi kana yaweekend Friday Saturday Sunday pamura fresh haina problem kana mukadzi wangu anoziva tatoya papa Wedzera chikopa breeders yachitse saka zvine mawani hapana mawani umwe munhu anoda kuzotitongeyo utonge ndiye mwari noanoza anonzi anesirengi handiplate kana asati aplata ngaaplate ndozopulata ukona kuti kana chiona chitsemura sini munozoda kuzonotitana chipa inda ndo mabokorora anenge achiona anenge achibokoloza anenge achibokola anobokola akambaya kuzabha akanosvika pazabha obva anoona mhuri yangu obva mutauro no munhu atitambudza ndopaanoplata kuti munhu iRombe munhu anosvika pazabha ndiye munhu anoplata papalazi zabha racho anogona kusatomboriripa wozonza kuti zvafanira kumoko kwatinombodiro kozi kumoko uza kuti ndakatanga kuda kushanda ndakuda kuplata something 2011 ndiva ndakatanga chambobira zvekapeti chamwati mesi enonoplata muselasi amana muti uzoti yes akunotongoda kuti janake almost done up today plata zvine straight pana wasirokeni wondakazi asinyaya kuzimbe iyi straight andikutaura yemunhu ari kuplata danzi ndiritinga bosi kana chinda ndiriromba yes ayomira asi akusi kuti hanzi ndakatakura ndatiringiza bosi uza ndakatofara bosi ndakanaona chiplanta amira ndiplate hakuna munhu anotaurwa pamwe anogona kunge akatora mbwana mai kuzabha afunga kuti ndiri rongo havada kupedzise hana chanondipedzise bosi ndagara ndobamura ende vagara vanoenda monofurashi kuhakusi kwenyako kuno ndokuzabha kuno ndokuzabha unza kuzabha unoza kuzabha home ground ndokuteni pazabha chete hanzi weosanyera ugona kanyera magona unenge uchiziya chipirata takutipa towatanoipirata kuti iyo muranda minokuziva chanokutauriri iyande ndichitipa kutipa vanhu vanenge vachiziya nevasingazivi plus pane mwe sister kuti ndikuti anipindura zvese ane sister iyo inodanzi dictionary ava dictionary muona sisi batai namba dzangu topota chiplata pane chiplata paipi munonocha ane munonocha wazipapo ndo dictionary risimple ari kukubhalire auzaniziona ngwe kubata matimbu semudaiso deito apa panoimbodai gugula nebhozi iguguli but it's still yavangu wate namba vanongoninocha 0776 791 424 leningwate panombolo lezo adictionary musazvo tofanira kungoplata kana chiplata toplata nozi hakuplata kutochiplata plus vanonzina asikanzinziri wanzinziri kunyaya kwanza ndeiwe because hatina hanzi mudhara iRombe ari kunzi iRombe mudhara niwari kundi iRombe nemafanzi apana iRombe kabwedza anenge achioneka kuti iRombe ka zvinooneka nemunhu anoona kuti iRombe Juliet wakabvunza ye munhu ari kuti Rombe mapera kunyeberwa manje ozi upenya ufanani chinzwa amira handina pedzi upenya ufanani chese chine chemadhokota chese iwo katodhokota ucho makanika uyo ucho windi uyo ucho jeka ndozva sitori ngati imbamira chitani bayo imbamira kuti munhu iRombe ka ndati munhu kuti atu iRombe ka indoro amuti iRombe ka reason ari kuti iRombe sanda muutara kuti tinokusiyana kuona zvatinowana andika reason pamwe uyu ka ane machances akaspoira ari kunzi iRombe
Arikuziva iye. Arikuziva iye. Imimbo yako kwandiri. Right. Undazoona muzezura nopulata zvakanaka. Chirombe handiziva kuti chii chinonzi Rombe. Handikete kuti chii. Wazizoda handisikwa here. Nasikwa here. Chete. Munhu handipulate chii chinonzi Rombe. Nandichigetse. Ungati titaurire. Hati chii chinonzi Rombe mudara. Ndataura inini kuti Chii chinonzi Rombe. munhu hamuti iRombe ka. Chii chinonzi handinoranzwa chii chinonzi Rombe. Handiti iwewe because wataura kuti machances handizvizive chinonzi Rombe. Mbotera andauya usati kwako. Ndikutaura iwewe. Chinonzi Rombe ka. Zvakafanana inonzi nhamo. Inonzi na for example. Inonzi na pa munhu anoti nhamo. Mbomira taure ka. Pafana munhu anoti nhamo. But mbomira anenge achiti asina. Nhamo asipanafe. Ndinotaura kuti nhamo haisi kufa chete. Asipanakira. Nhamo haisi kufa chete. Zvafana munhu anoti mbomira taure ndati munhu akuti iRombe ka. Ana kublame iwo. Ngati munhu akuti iRombe ka. Anofanira kuti explain kuti sei akuti iRombe. Chichaona, chichotadza, chichokanganisa kuti akuti iRombe. Ndo pane point yangu chete. Vanongo akupulata. Ayo but kwamuri mimi Rombe zvinorevei. Rombe ka munhu wokuti anowana kubatsirwa, anowana kuwana zvanowana, anowana kuti zvaenda, ine ane machances ekuti aite zvaenda palife yake. Handika wokuti ndogona kupa kana 1 million. Handika for example ndapuwa 1 million ndine zvandoita 1 million yes. Ndapuwa 1 million yes. Handika ndobva ndapuwa nzi ndiite something, ndobva ndazvitadza. Ndazvitadza vanhu vanoti iri iRombe. Nekuti akabatsirwa. Okay, thank you. Amwenda zvapulata. Saka munhu yeye ari kupulata akandigira million yake. Ndinochinzwa mani. Akandigira million. Saka ndati iwe manje ka. For information ka munhu yeye ka ndati anofanira kuexplaina kwauri kuti why akakuti Rombe. Hana chanesplain handinacho. Pamwe why? Pamwe anoziva kuti kwandiri. Mwenda safanana imbwa inongokura munhu asingasiyi. Ndo kwandomuisa chete. Iwe uzati pachibhranda vanoti hanzi gari. Hanzi usagura gari. Uri gari. But ndinoona. Saka usatenga imbwa uri. Ndo safunga ndokumura. Bandira kuti munhu Ndokumura handisi kutaura. munhu akaita zvoko akutsanangura kuti why akataura mashoko pauri. Akaona chii. Handidi kumboziya. Yeah.